mukomana anosengeso Tshabangu adzoka zvekare auya achimhanyisa aiwa vanhu veopposition achiti aiwa muri kurara pabasa hamuzo executa maduties enyu. Pane a good example yayakapigwa nasengeso Tshabangu da kuti mumboona mumbotiudza mumbokomenda atikutora zvakawanda sana pinda mupost yavaichita kuna sengeso Tshabangu ndokuti bva wasubscriber molika ubva watina on the bell icon tichipinda paendo pake anoposta picture ramuri kuona yedam site munyazoona kuti musititi munofamba mota handitika but muri kuonekwa garbage rakazara netsvina and then imwe iri kuenda pasi paroad anonyora achiti this is an area where we want to correct. Our opposition run councils are totally sleeping on duty. This must be a thing of the past. We will correct this. These are small issues that must not be left unattended to. As long as I am alive, this must come to an end. Cleanliness is godliness. Mashoko atokwa nasengeso Tshabangu vanhu vari kuvhundikwa nesengeso Tshabangu yaratora mashoko aya kana achiona svinhu yakadai so achiona kuti iri out of place yaifanira inge iri panapa. How about corrupt iri kuitika nyika yeZimbabwe havasikiona here kuti iri kuitika. Anouya achiudza kuti opposition yavo haisi kuexecuta marules avo but nhau dzecorruption dziri kubatiwa aiwa kunyangwe nhau yana Wikinochivhayo aripo ari kuona but hapana paunomboona tane zvaWikinochivhayo pamapost ake ese panhau dzemacorruption nhau yemota aiwa nematenders emota dzakapewa for but dzisina kudzoka dzisina kuuya dzichidhilivhariwa haatimbodzitauri nhau dziri kuexposwa naauditor general. Timbotiudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pasengeso Tshabangu. Pinda comment section medu musango subscribe kuleka zvichiita on the bell icon.